Simba hove makazodziwana here paya? Makawana dzakawanda sei paya? Ndire kubva makasasvika ravira ndakashawa zvinodyiwa nehwema zvaita mashoma. Ko ndaiwazve kuti mukomana akawanikwa basa zvakazodii? Makaenda naye kubasa kwacho? Makaenda naye ndikanzi kwai anoda mari andibva ndazoenda namai mhasa. Makaudza kuti unoda mari? Vakanditi ndakushoka ndizoenda kushoka kwacho mai mhasa vakati havabhadharwa nenyika. Kuimisa kamoteerera mai mhasa ndowane kugara pano pamba. Akakuudzai kuti ndiye kushopu ndiani? Kwandi kwavari kugara kushopu. Ndiani? Munhu aida munhu webasa? Ada munhu webasa? Ndire chiisi basa racho? Anogara naTomu pamba pacho. Kungogara usina chauri kuita? Vachinda kugadheni achizofudza munhu. Uzvikanzi mari izvo yavo hamuna kutombozosvika kwese ikoko? Andambozoenda kushopu naye. Makadii kuinda? Sei makabvuma kunyengerwa namai mazvita kuti munyaya abhadhari imi musina kusvika kushopu? Paanofanira kugara here? Uya Robhi ndiani naye baba Simba? Ihama yenyu? Aiwazve but imimi hamufaniri kunyengerwa nevanhu musati masvika. Maifanira kusvika kumashopu mondovabvunza kuti ndakahwa kuti moda munhu webasa muri kubhadhara mari, handiti? Ndozvamaifanira kuita. Mamusingafaniri kugumira nokuti nda kuudza chokwadi guys, handisi kuvatongera vanhu ava, nda kungoti vanhu vazvizive. Zvakaoma kuti ndakambozvitaura paya kuti mwana uyu paakauya pano ava atokura achiti ndakapesa kusvika panapa ndine 9 years. Nokuti ava vakamubvunza kuti iwewo unonzani, vasingamuzivi vamukangamwa. So pandakatohwa kuti awana basa akatoti zvanaka sezvo ava baba Simba vakanga vanetsana namai Simba nenhau yemaputi ekuti mukomana uyu uri kudya maputi evana. Tikati zvaari kunzi awana basa zvakanaka, chege ichi ainde hake kubasa, nokuti pamwe baba Simba hazvivaitiri kuti pamwe vagarisane naye everyday semwana akangorekana angosvikawo last week. Ndiri kutaura zvinhu izvi pachikuru kaachitaura, handisi kuti mai Simba havafaniri kugara nemwana wavo kuti baba Simba havafaniri kugara nemwana uyu. Ndoda kutaura zvinhu pachikuru, ndibatei ipapo. Saka toda kutaura mativi ese. Divi ramai Simba definitely havatombodi kuti mwana wavo anzi abve pano. Vane vachiona kuti hazvisi fair kuti mwana wangu inini wauya pano onzi ibva pano. Zvinhu obvious mwana wavo havatombodi kuzviwa. Ndoda kutaura chokwadi. Ine mere? Ndikuti chokwadi handitoda kuti ndisavatongera uye mashemarienzi toda kuti tionesane nhau iyi zviri fair. Zvoita kuti mai Simba obvious ari mwana wavo vanobheja kuti mwana iye anofanira kugara pano. Now inini I'm not gonna be intervening munhau dzavo, but ndichitarisa izvozvizvi nhau yandatosvika ndasvika pano vakasi kuda vazobuda muvhidhiyo kuda kuti pane zvakasara zvikaitika zvavasati vandiudza kuti zvii, but I can sense it right now as I'm standing here. Pane zvakaitika but ndakaona sekuti izvozvizvi chikamu chiya chekudzoserana kuchikoro chakapera. Iyo zvitapa chikamu chefezi 2 chemwana uyu wakaachinzi avinga zvemabhethi, asi now anga anzi uya kubasa. So handisi kuziva kuti baba Simba ndo vasiri kuda kuti mwana aende kubasa here kana kuti mai Simba ndo vasiri kuda kuti mwana aende kubasa. Asi right now vanhu havasi vanenge vari kubiringijana pano. So ndo zvavanditaurira, ndiri kuti inini maifanira kusvika kumunhu anga ofa mwana uyu basa kuti vanomuita mari rather than kuti amuke everyday akangogara otasana namai Simba nababa Simba. Baba Simba vachagwadziwa, hambozviona nekuti uyu munhu wakangova ataka last week. Ndida kuti titaure ndirini ndiri kutaurira mativi ose, ivozondiudza kuti ndiri wrong. Mai Simba vari right pakuti mwana wavo vanoda kugara naye. Baba Simba I don't know kuti ndoti vari right kati havasi right pakuti mwana mukomana uyu aramba ari pano kana kuti kwete. Ivo ndo vanenge vachiziva zvikonzero, havana zvavati vandiudza, asi unewo uchiona zviri kuitika. So ini ndanga ndaona hangu ndakamira ndiri 1 semuzambara kuenda kudai semudzambiringa kuti mwana zvaangawana basa vakatosorodzwa chii jekesa ikataurai vakumbira kutaura baba Simba. Pamusoro iyi ndiri kuda kutaura nezvemwana uyu. Mwana inini pachangu kana ndichiona mwana wangu pachanguwo
ndakaroora mudzimai uyu ndikanobvisirawo pfuma yake kumusha kuzaka. Baba vacho vapenyu variko kwamaungwa, hakuziri kure kure, vachiri kuzvinzwa. Mudzimai wandakaroora ndakamuroora aine vana vake vaviri vakomana. Mukomana mukuru watiri kutaura izvezvi ari pano anonzi Tinotenda, watova ne18 years. 18. Ndinotenda mwana uyu achiuya achitaura kwatiri ari kuti izvo ndauya kwamuri mama, ndiri kudawo bhethi kuti ndiwane kuti munditoresawo bhethi. Zvino mudzimai wangu haanawo bhethi, haana kana chitupa, asi vabereki variko vapenyu ndivababa munini, munin'ina wababa vavo. Mudzimai wangu baba vavo vokuvabereka vakashayika, mai vavo vakuvabereka vakashayika. Vana mai nini munin'ina wamai vavo chaiye, nababa munini vapenyu munin'ina wababa vavo chaiye. Aiwa, ini ndinogumira ipapo. Ndopatatichiti titasanure zvinhu izvi zvijeke somwana wakauya kuna mai vake kuzokumbira kuti mama makazowana here chitupa nebhethi. Ko vakashayiwa? Ini ndine chikumbiro chokuti kana auya mai vashayiwa anombodzokera hakezve kuna baba vake kunovazivisa seko kuriko kwaakabva, hakuziri kure. Baba, ndakawana mama vakadai. Nokuti inini ndinotyawo mabvira akaita ina handimazivi. Ndiko kukumbira kwandiri kuita, ndochokwadi. Right, vataura chokwadi. Tingada kumboblema baba Simba kuti baba Simba vanombodai vambotombodai. Chokwadi ndakambomubvunza umwana, hanuna tiri kuita program panapa, panoitwa maprogram, panoitika zvinhu zvakawanda. Ndakamira ndakazvimirira kudai, pandakanzwa vava vachitaura kuti zvakanaka. Asi ndichiona kuti root cause iri kukonzeresa zvoda kukonzereswa zviri kusenda pane mwana, ndo pandaona kuti no, ngatichitarisai maTV ose. Pekutanga ndakambomubvunza kati saka baba wako iwe powakabva kuchionitora mabhethi vari kuti kudii, vari kuti izvozvizvi chigara namai here kana tuchiita sei, tikutaura senyaya mumwe musi chiri pamoto, ndichitarira zvekuti handiraiti nauka ndoda kuti ndiibate ndiri maTV ose. Akangoti meno vanoziva kuti ndiri kunoku. So now I think it's okay and it's fair kuti mwana uyu handichozivi kuti ni baba wake vanoziva kuti vari kuziva kuti ari kunoku. Right, mwaziva here kuti izvozvi mwana uyu mukomana uyu kukanzi isusu tiri panapa handiti takarejestiwa kuti tiri pano, handizivi kuti kwana sabhuku vanoziva kukanzi kwabiwa chakati vachati kune mukomana ari kugara pani baba vava, kukanzi kwatika chakati konzi kune mukomana ari kugara pababa vava. Haimbozona right now akanzi afira mugwizumu. Vanhu vose vari kugara pano, ndoda kuti muzizive maisimba, vose vari kugara pano tinotogwa nepolisi konzi mwana uyu wakafa pano. Chii chakaitika naye? Kumba kwa baba vatoni ikoko kuri kutaurwa navava vari correct. Baba Simba, pane zvimwe zvingatitange tatarisawo divi ravo, vari correct pakuti ini handizivi kuti mwana uyu baba vake vari kuzviziva here kuti ari kuno kuna mai Simba. Uye taakabvira una baba chaane 2 weeks 3 weeks achigara panapo ndechei, because mwana akabva ane 9 years wazodzoka after 9 years. Uye kubasa kwanzi wanga awanirwa haasi kukwanisa kuti ainde, because mai ndo vadefenda vakasira kudefenda kuti kwanzi kune mari shoma, but we don't know kuti kune mari shoma yakati hakuna. Now inini ndachimira ndichazi kuti haasi kuda kuinda kubasa here, uda ngogara pano here kana kuti kwete. Uyezve I think baba vemukomana na baba Simba vakaonesana kuti mwana wangu akubva kuno akuya kuzogara ikoko pachivanhu zvakanaka. Inema nokuti baba Simba vanogona kugomberwa, nokuti vakamuti inda ibva pano udzokera mushako mai Simba vachatsamwa kuti baba Simba hamudi mwana wangu pano, makavenga mwana wangu, asi ndakachengeta wenyu. Nawe ingoripo chete guys, hakusi kunzi mwana ada kudzingiwa. Ini ndatosvika ndichingoti akaenda kubasa, ndo zvandakaona ari kuenda kubasa. Saka ndasvika ndikabvunza, asi ndichibvunza ndaona kuti vanhu vaviri ava pandakangoenda 2 days kwagutu pane zvakasara zvikaitika. I knew kuti nhau yakatenderedza mwana, ndosaka tati murimi guys munoiona sei nhau iyi, nekuti mwana wacho haasi kutaura kuti kumusha kwavo kwachoni. Ndakambotomubvunza kati achindanzi ndoda kudzokera kumusha asi ndogona kuenda neshoka dhora, ani musikuziva dhora vaite ndovanda kuita maputi kuti tengera present. Akandiudza ini mukomana yekuti
dhora raida kuti ndipiwe namama kuti ndigokwira chimota nomuka kudzokera here, vati handichagoni kuti ndikupe dhora iroro because ndoda kutengera sisi chirono maputi epresent rebirthday. Ndikati no, Maisimba chichengetai dhora iroro musandipa kana mwana angada kukwira bhazi adzokera mushonga nekuti handizodi mangwana kunzi sisi ndo vakazonditorera dhora riya ndichida sei ndida kukwidza mwana wangu kuti adzokere mushonga baba wake. Ine mere Basimba Maisimba ndakambotora mari kwamuri ndati tionesani, ndo zvaakandiudza mwana wenyu hamozviona. So now our issue is we don't know kuti mwana akabvire kumusha kwako saka chinzi ane 18 years akura. We don't know, hakuna ari kuziva right now. Imi muri correct pakuudzwa izvozvo, da kuti munzwise Maisimba mwana wenyu handiti toda kuti tichionesana pamitemo chaipo. Hatisi kuziva kuti kwachimedza wakabvirei hama paona. Ndo dambudzo rakuitika kuti tizive kuti wakabva zvakanaka here. Kana akabva zvakanaka chichenyurai baba ava kuti vonzi ivo vekumusha ikoko kwaari kuti kwakabva ndo kwababa wacho kwachimedza ndekwani right mbuya vacho ivavo. Asi munhu anofanira kuchenyura mwana kuti agare pane kana asingazoresvi pachivanhu kugadzirisa guys kwandikuda kuzama kuita murume uyu baba vanova baba Simba nemudzimai uyu vanova mai Simba kuti vanhu ava vasagara vachiita tomendi jeri panapa ndokuzvota sekuti neso tiri kukontribhuta izvo inhema patoita dambudzo riri kungotenderera mwakabuda akadai mwakamanya akadai mwakandokweva nekuda kwemwana wani. So ndakuti nini dai zvaibvira dai nandichikuziva kumba kwacho ndaiti Maisimba pindai mumota, baba Simba pindai mumota, mwana uyu ngaapinde mumota ndivaperekedze tiite sei tiinde kumusha kwacho kuna baba vacho ivavo toti uyu mwana uyu wanga ari kupi kupurogiramu uku. Hino hatizodi mangwana futi kuti pano pazofamba pachinzi mwana yanga achishandisiwa nevanhu mabhidha akauya. Nyaya dzinobuda muno dzakawandisa. Mwana ndiye uyu kana imi moita matransaction ndiri kuzama kubatsira vanhu vaviri vari kuretsana everyday vanhu vamwari kana ndiri wrong mondicorrecta kuseri kuri sei nemota saka todini toinda naye here kundonzwa kuti mwana uyu wakabva zvakanaka. Imima kana monzi torai mwana kana imi ndimuchati ndotora mwana ndogara naye asi ndoda zvakati moisa mutemo iyi nekuti muri munhu mwemurume moda kuisawo mutemo pamusha handiti nekuti baba Simba chagumawo fila sekuti Maisimba muri kuronga nemwana wenyu kundidherera mogona kugwa nezvinhu zvisina basa amoziva ndinechityawo baba vacho vakaberekwa inde ndichityawo kuti mwana ana baba vake vapenyu mai vacho ava vapenyu saka inini kana achinge auya kupanapa ndenchida kuti ndizivewo umbo hwakazara kuti mwana wabvawo here zvakadi zvakanaka nokuti tinogamuchira mashoko ake anodi anotaura tomanzwisisa asi kwaabva uko ndo kwatisiri kuziva kuti kwambuya wanga akagara zvakanaka here kana kuti nababa vake wanga akagara zvakanaka here nokuti isi tinefanira kuti tigamuchire mwana murudo kuitira kuti mangwana zvisazotinetsa. Ndo pane aipiki ndo pari kukonzeresa conflict ichitika pano kunzi wazopedza mazepe evana wazopedza maputi evana. Right now I'm saying kuti pamwe izvozvi hove dzavakatonderedza dzakakonzeresa kuti you never know like I said kuti handizivi fana ndakasununguka ndinogona kuti baba Simba namai Simba topinda mumota naiye mwana toinda navo kuti gozi panapa hapana kugarisana zvakanaka ndochokwadi nemai dzangu nebaba Simba pana hapana mufaro pano nekuda kwemwana iyeye saka handisi kuda kuti zviite sekuti makuseni ndomuka ndiri kudivi kwamai Simba mangwana achoni seizvozvi ndambouya ndiri kudivi kwababa Simba hazvizonakidzi nekuda kwechinhu chokuti munogona kusorobva pamaungu apato pakutaurwa pedo hapatombodi kana petro ye$10 pedo. So kana zvichibvira mangwana makuseni muroda here kuti tiinde kwamai Simba mai Simba vabvuma kuti tiinde so that kana mwana achinzi agare ngavasarambe vachinetsana hazvichanakidzi guys madhirama acho anotobhowa ngavasarambe vachinetsana nekuda kwemwana kana achifanira kusununguka kuuya anongouya baba vasununguka moyo wavo kuti mwana uyu ndamupuwa nababa wake nekuti pashuwa pachishona vari correct paurongo hwavo vari correct zingaiti kuti mwana anongore kana asvika vazi kuti wavingei zvafamba sei zvebirthday wazvinzwa asi navo vakuti kana birthday pasina chondoda kuziva nechekuti kwaakabva ndichigara naye pano mwana uyu wakabva zvakanaka chete. Ina handina dambudziko nababa
baba ava vakasvika kanokwana kuita katatu baba ava ndovaziva baba vomwana iyeyu watiri kutaura nezvake ndichivabikira sadza pano ini pachangu ini sure ndiyo chokwadi chaicho